Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with latest breaking news. Nyaya dzisina kunaka guys. Yatauya nayo inyaya inotonzwisa tsitsi, inorwadza, inosiririsa. Blue Circle na City Bus, Mabhazi aya akabonderana nezuro akaita iya inonzi head on collision. Pakabva pafa driver weBlue Circle nevanhu 30 vakafira ipapo pasport along Masvingo Beitbridge road. Zvinhu zvinorwadza guys. Ndosakara tingoswera tichitaura each and every time kuti guys please musaita se musamhanyise mabhazi. As you all know guys, kuti nezvichada kusvika paEaster, mhepo dziya dzakusumuka, saka vanhu vemabhazi tinongokurudzira kuti musamhanyise mabhazi, drivai zvakanaka. Nyange imi vanhu munenge muri mabhazi mukangoona kuti mabhazi ari kumhanyiswa zvisina kunaka, zviri nani kuti titomiswa bhazi iroro kana kuti muvaripote, because nezvimukatarisa mabhazi maviri akabonderana. Chii chakadaro guys? Zvinhu zvinorwadza zvaitika papa. Mabhazi maviri, rimwe ranga richidhonza trailer, rinenge ranga richibva South Africa, ndo City Bus, pozoita Blue Circle. Saka zvinhu zvinorwadza. Kana muine hama dzenyu guys, please check. Kana muine hama dzadziri muBlue Circle kana kuti City Bus, please guys checkai hama dzenyu munzwe kuti dziripo here, dziri right here, because zvaitika zvinhu zvinorwadza zvinonzwisa tsitsi. Ndo nyaya ngatanga kuti tikuigirewo guys. Saka nemo vanhu vemabhazi, especially madriver, please musaite drink on drive, musadrive muchinwa doro, because you never know. Kana kuri kuti maneta, chinjanaiwo mubhazi imomo, chinjanaiwo. Zviri nani kuti bhazi rende rine madriver maybe 5 chaivo, kana kuri kuti inyaya yelife or death, because pakadai so kana ari driver maybe abatwa nehope anongopawo mumwe. Asi mune dzimwe nyaya mumasocial media tichitenderera tichiongorora nyaya yacho, varipo vamwe iripo nyaya iri kunzi vanogona kunge anga achimhanyiswa rimwe bhazi racho panyaya ipapa. But thank you so much.